ndinonzi Mpofu Kempton. Ndinoshandira company ye-J&J Harare. Ndinodriver from Beira to DRC. Saka izvozvo ndakabva kuDRC. Ndatova almost 3 days ndiri paborder reForbes Machipanda. Machallenge atiri kusangana nawo ndemazuva akawanda tiri mukiu. Mamwe acho zvinenge zvichikonzerwa nekupindira kwemamwe matrucks. Kune mamwe makampani akafanana sana Strauss anenge achinzi vamire mukiu dzinongosvika dzichipinda. Koita dzimwe dzokuti munenge makarara usiku moona dzimwe mota dzichingosvika dzichienda pamberi pedu, of which zvinhu zvinotikachamadza sevachairi. Koita zvimwe zvacho zvekuti patinenge tiri mumakiu nezvinhu zvatinenge takatakura ndesenge ipopapo ndakanotakopa from DRC. Handina security inenge yakandichengeta pano zokuti ndikutorara ndakasunura kusvika makuseni. Kozoti during the day ndenge ndichidrivawo ndakutofamba. Matoilet mumasango hamuna, tenge takangopaka. Unogona kupaka usvika kuine tsvina paside peroad pese patinenge tichifamba. Saka zvinhu zvinotonetsa. Even izvozvo mukutarisa muone ganda rangu iri ndinoratidza kuti kana kugeza chaiko ndatova almost 2 days because mvura inosvika pakupera inenge iri muzvigubhu medu. Saka ndo matambudziko acho atiri kusangana nawo. Tungoti dai government yapindirawo yatibatsirawo kuti tisanyanyotora nguva refu mubhodha. Bhodha rainakidza iyi, waiti ungouya kungotena paGMS apo watora mapepa ako waingosvika uchingokrosa pasina kana 10 minutes. But right now zvakutinetsa. Saka meno kuti vachatibatsira sei kana vakuru vachizvinzwa. Okay, so the new system iri kunzi yakaintroduced paborder apa yekuti munenge uchizviseva muri kuitambira sei? Isi kubatsira ndiyo kutowedzera wese kubva pakanzi paitswa apa pari kuiswa boomgate iro ndo pakatanga kukonzeresa zvese izvozvo. Because pamwe pacho paimboitika challenge yekuti paishaika magetsi. Handiningiriya inovhura nefingerprint. Kana pasina fingerprint anoivhura ndiani? Saka unokwanisa kuti pamwe pacho yombostika yoramba kuvhura. Iwe zvinhu zvako zvese zvakakwana. Instead of ucrosse uende kwauri kuenda kuMozambique. Kunoku kuZimside ndokukufira zvinhu zvese. kuMozambique side hakuna problem. Ukaona mota dzikumira kuMozambique side, aiwa uko vakarondeka vanopusha chiyo. Kunoku kuZimside ndo pane nyaya yensi. Pane nyaya yese pakutokonzeresa. Saka vakatibatsirawo kuti vagadziriswe bhodha vawedzere magedhi avo patinopinda. Mukatisa kugedhi ratoshandisa tipinda ndo patinosvika tichimira chitinza passport. Of which is paunotinza passport uchizochovha mota yako kuti uise pamapepa pacustoms apo unenge wakatovharira dzimwe mota futi. Ndo pane nyaya yacho. Akurarama tiri kutorarama nekuti takatochaira ndo zvinotochengetedza mhuri dzedu kudzimba. Saka tinenge tichitoshanda kuti basa revarungu rifambe, asi izvi zvinhu zviri kufira kumabhodha. Varungu vedu vanotopusha chaizvo zvokuti even uri muroad vanototaura kuti mapepa ako aita chiitai kuti muite sei mufambe munoona mhuri yenyu. Asi tinozoperera kumabhodha kuti tione vana unosvika kumba madays anenge atopera kuti mapepa maybe unogona kusvika mapepa ako akuto expire. Saka kuti uchidzokera kumba unotora kana mazuva kana mairi uchibva kuDRC hazvibude nekuti mapepa anenge achito expire futi. Saka ndofanira kuti ndifambe mapepa asa expire. Kwenye mambosangana here nemacases kana mamwewo matruck drivers ekuti mapepa enyu anoexpire makamirira ipo pabhodha repanapa? So far right now tine especially ndisingamirira kumwe makampani sekubasa kwedu seJ&J kumaofisi kwedu pamanika pane vakomana vari mumaofisi maagent edu isusu anouya tiri mukiu votora mapepa kana kuti madays angu ashata voenda vonoextenda. Zuro akauya akamatora akatoenda nawo akaisa mumaagent umu vakamagadzira. Nhasi vecustoms vauya vakatorawo makusene zvino atova mukati. Nditori nenhamba yangu yekuti ndipinde mukati mo. But nhamba yangu ini ichonesa nje kuti bhodha ravhurwa na6. Nhamba yangu inini ndandiri panhamba 30. But now handisi kuziva kuti ezvino zviri kumanguwai handisati ndapinda. Zvichireva kuti motikari dzakati overtake dzese manheru tanga tichizoona takarara. Zadzichitorwa nekaHonda Fit kesilver kakachibva nako
kachiuya kachiisa mazati kakaiscota mota 3 4 kana 5 koya kozisiya kodzokera futi konouya nedzimwe 5 6 koya futi kozisiya apa kodzokera. Saka hatisi kuziva kuti zvinenge zvichimbobva nekupi chaiko. Madays angu ndasarirwa ne6 days ndainozibata uko, maybe day 5 kana kuti last day 6 re40 days zangu ndaikwanisa kusvika kupera. But zvino zvakutonetsa because mukatarisa ispecial border rinori nenyaya yekuti rinovhara ndo panotonetsa kuti unyatsofamba in time. Asi deni zvikunzi vaiwedzera time vomboshanda kana 24 hours kwe about maybe 1 month chete maiona zvinhu zvese zvainaka. Then inokuti kana tiri mukiu voya pamota ega kubva pamberi pavanovhara border otera motikari 1 inenge ichifamba ichipa vanhu manhamba kubva panapa kusvika kuGMS vopa manhamba. Then makuseni pavanouya voya vakuchiclear mapepa paya utarisa kuti iwe uri number 1 uyu number 2 uyu number 3 number 4 number 5 koiwe uri kusvika namba yako inamba chii unoona munhu ana kana namba but ndiye anenge atopa number 1 vari 20 kana 50 kubva kuDRC ezinondane almost 19 days from DRC to Beira 19 days nasi. No, mabhodha aya i2 mukaenda pabhodha reChirundu Zambia neZimbabwe bhodha iro rinoshanda zvinonisa mvura, rinoshanda zvekuti i24 hour hapana mota inopaka, pane ma-truck stop nemaparking egovernment. Saka rinori charinonetsera ndechekuti mukatarisa pakupinda chaipo one line kupinda mpota nedzinobuda uko 1 line. Saka itori basa hombe takatarisira kuti government vatibatsire kuti tikwanise kufamba zvakanaka. Iri rinori pota iri nekasumbalesa Congo side iri kuramba kushanda 24 hour. Ndikataura hangu nezveuko but ndezveimwe nyika hazvinei nesu zvedu ndezvepanapa isusu. Rinori rine nyayawo yekuti vanokasika kuvhara by 9 taita kutoziva kuti motikari ukaona motikari dzakufamba ndedziya dzinenge dzichibuda mukiu maybe inenge iri panamba 50 kana 60 ikabuda panapa yakurova road straight inopinda kumberi yakuchimirira kuti vaya vanenge vaita sei vanenge varara mukiu iyo mangwana ichamuka iri panamba 1 iwe ukanonga uri panamba 3 wapa namba 4 nekuti 1 inenge yapinda pamberi pako. Saka ndozviri kuti kuvadza vemutemo vanenge varipo apa vachizviona mota dzichipinda asi handisi kuziva kuti vari kuronga chii nazvo because panapa bhodha rino I think rine vanori control. Mazuva ano takutoziva kuti Zimra ndo maybe yatingati iri nani pakucontrola, vamwe vanongosiya. Pamadelays aya hazvisi kukukonzera here kuzotora vasikana veusiku apa? Ya, zvinototikonzera kuti tipedzisire taakutora vasikana vemusango asi mhuri yedu tinayo kumba nenyaya yekugara kumabhodha. Inini pachezo wangu inini even madhamu angu anotoziva kuti handitombokurara once mapepa anga achinzaita ndikatobuda mubhodha ndinotorova mota ndoenda kwandenge ndichienda. Zvokutorara kumabhodha izvi totozvionera panapa izvi hatitombozvide chengeta inenge kuvafunga isanzi tinokrosa mabhodha tinobva Zambia Mozambique. Dambudziko ratinosangana naro ratakusangana naro kuno kuForbes nguva yese tisingasangane queue yakadai so. Saka iko zvino zvitane 3 days tiri muno muqueue. Machallenges atirosangana nawo hatina kana matoilets kana mvura yatinenge tinayo inosvika pakupera tozogumisira toita totengeserwa mvura muqueue zvinozogumisira uye futi zvakare tofamba mudzimba unenge wambosiwawo mhuri unenge wagara mazuva akawanda semadhiraivha unozoona zvinenge zvichiitika murodhi hazvisi pautano hwakanaka. Saka isu tichikumbira bhodha road dai kuri kunzi veZimura vachiuya mukiwo pamota manhambers dzichifamba koti ne manhambers. Dambudziko riri kunetsa nderekuti ivo dzimwe motikari dzinouya dzichiotorwa mukiwo uye futi zvakare dzinenge dzaakupindira inenge ndaita 3 days matoona mumwe munhu asvika nhasi sezuva ranhasi arasvika kukrosa achienda ndo dambudziko ratinaro. Saka iko zvino zvitane dambudziko rimwe futi zvakaroti unobva kuHarare uchiri kuenda kwaMutare kuti uda kukrosa kuenda kuBeira unobva wamboenda nekwaChigodora unosvika unotendera futi wozodzoka ujoina queue unogona kusangana futi mamadambudziko uri kuseriko but iwo ngone nzira yekuita sei yekuenda. Saka ndo machallenges ari kudai zvagadziriswa zvozvo. VeZimura kana vakauya ngavati tiwo mapepa tichiri muqueue so that motikari haitori nguva yakaita seyakareba iri muqueue sezvinoitwa kuMozambique. Mozambique vanotora mapepa zokupusha mota dzokrosa dzoya kuno but kuno
ngavaite seizvo mota dzichipfuura dzichienda zvitori nani zvinotipawo time yakanaka yekufamba. ndanzwa muchitaura muchiti pane mota dzinouya mota inodai chinotora mota dzichipinda iyi mota iprivate here kana pane nezuro kumanheru pane kaprivate kakauya kakatora mota isisapaka kumanheru ndokatinonosa futi zvakari kuti kuruse tipinde mukati izvezvi bhozi kaprivate kapfuura mota dzapfuura dzakawandisa stereki dai kunonzi kaprivate kasina kupa mota dzakaenda kutaro kuno izvi dai tatu kumozambiki tatu kunyika